Gana nimfiso wangu. Tukuro wa maji. Tukuro wa mama suka. Jezi amna hapana mna ruzi pambio. Kana sika na pajua sunga wewe sinyani. Eyo, gero usika bo. Siniganda dikira sawa yusha mwa. Nofare. Nice baji kuri wote. Ongo chonero. Nazona yabadongona mnaitanga siri kuanika zagara galo sina mati chapa. Azuri nige zana kwa. Cheza. Asi zikuti ndamufunza wangu blazi zinyani na sikuti ndingadiro ndaishanda kukaba. Mungunyazo zimanyazo ta mari yakawanda munoiona sei. Kapa kana tikweli ukapa mimi. Kapa kwa mungu. Andra basi kuti basi sana munonyazo specialize na kuti basi tumuzi maita mari yakawanda kuti maita na 20 less than 50. Na waya munokwanza kuiona sei. Mari yakana hoja. Izini yenzi inovara zvika papi vanotoshandira mumagaba kana kuti nepara makavanoziva iwe kweda kweda hakuna amount esi changoputika ini changoputika because we work with script script when you talk about script now simbi dzinosiyana jola ikosisira kopa iza haisizona manje ari kuri kuti inenge ine risk futhi boza ungaita ngokuita ngokusenza kwepa boza kopa ichaoni kuone nekopa yokumara dzazoimirira unomirira anokusunga necheni dzinotona akuri kuti simbi kana wawada zvesimbi dzinoda kutsvakwa kuti uchiziva kuti simbi chaidzo ndetsimbi tinongochita uminiama zvayo manje asibhadhara tengwa ne50 cents pakeji saka ndiri muri kubani ngikani itambo dzemagetsi nemafoni iwo ringavharina weki hatibe tisangoda type yesimbi nemabhadharo adzo kuti hawe sinenge dzabva kupi mune maini here kopa magaba kuvharwa do you get my sense maindi kutsanangura zvataura tsanangura ataura kuti hanzi inini kumagaba mati pandoita mari yakawanda asi yakasiyana siyana ndogona kuita hombe kana shoma tichitenga simbi asi tikatenga simbi dziadzi hadzidi zvedzungu kana kuudisa pachena nokadzitenga unogona kuzohakwa isi tototenga kune vanhu vanotobhanadzo kumamisha kana mapurasipurasi ndizvo kasineka ndizvozvo sei uri kumamisha chete nyana munomu anoona vana zvafanira kumwe vanofamba vachiti tinotenga simbi vanotenga simbi vauya is not about crime pasimbi dzacho idzodzo someone can give you simbi yekuti that simbi kana iri under government and government property iwe unofana kuziva kuti that simbi futi ine chekuita nekusungisa kuti kana wakadza kuzoimirira zvakuri kuti unofana kugara waziva kuti uyu munhu azoona simbi dzegovernment zvifamba sei because like kune kuti iwo watenga bharabhara rako rasakara rabva vhiri ravarikanda uko ndo simbi dzati kutaura kuti dzinodzitora tonodzidzosera kumachina dzonyungududzwa dzotanga kugadzira futi mabhara manyoro talk about recycle material simbi haiswe mubhiri mubhiri kadoro kamugoma ndokutamzaita kuvharazara wansaidi kumwa uyu musana ndiyakuita kwandodi pauti wo confused just ndokutanga kudhaka kwaje aiwa kuti magara pakati musingamwesemurumadhiri mungariviga pavandokasaoneka munhu akatopfuura kota firo kuti anawanamurasi anowa madoro eboza ngakawatidza masupa mataurire vanhu ngoti kaonza murume wanapanaambobvunza kuti munobvunza kuti ingandadhakwa mana ndima questions ndikuita kuti titaudzane kam pasnake under the grass label yamakati launcha last year makazokwanisa kuwana here makazokwanisa kuprinda matshirt mangani kana zvimwe zvinhu zvamakazokwanisa kuita kana zvinenge kana kuti consta yacho kuti ndikangoda kuti inoise kana patshirt yangu avo yakanyorwa kuti no room for racism unokwanisa here ungoisa kuti snake under the grass zvinokwanisika endeza zvinoita ndizoda so handidzangoda zesnake under grass iwei wozoona look yeka handizangoda nyedza kuti snake under grass awazo happy last time ndichiona munhu akafashatisa tofana achitinongisatambira ngofara murumwanenyo ndizvo zvinoita ndizoda so handizanyadzi maadvice kuti zivo wozoona ka isi tine chimiro nyangwe chanamakulezi edu aluzoti haningisi kulezi vangu ari n'anga ndobari but chimwe chakakonzeresa mabasa akaita sewa ndiyoti kune vaya vaitoti kana musikana akarwadzwa nemudumba wati mudumba ndii vanotora mushonga uko vega waya pamusikana ukora but dambudziko raitika nderekuti
vaisazoenda nemunhu zvinonesa munhu ndizoona nhasi unowana wakondera mapirisi nekuti ukakonaiona gwenzi vaenda vega saka zivo sometimes kaita serinogowana zvinobatsira mangwana suppose London boy patangangotaura unambobvunza ndani ari pakati uyu manje ati komana mtanda chikukura naye chechifamba nemalenzi acho zvasikuita ndizvoda so Jamaican that will never change Kings and Lassies look red yellow green is like you see this I myself I'm also a rasta because size real rasta you see now to be a rasta man is not about the dreadlock, it's about the combustion in your heart what you believe in. So look here, this is on my fiat. Suppose I'm sure that you can go to the zvimwe zvikaramonedza zvimwe but kana even tatadza kuita anditi tinogona kungoparadzana uziona kuti vazhinji munyaya dzekubedza dzinoita so vanozopedzisira kuda se vakuzobatirana midzi nekuda so nekudai vakuda sekuti mudomemea mwakutsvagwa adaroiswa namakomandwa mimari wasanga kuti hano sinekandakasi avana kutatsvagwa neboziboza angandamendirimuda just like kuti munofana stories wobhari kuita chimurudo why because anodatasa kuti let's say to in love but sometimes isu tizotsvaka murudo utsvake munhu anenge atibhezera kutsvaka zvinhu zvinenge zvinokwanisa kulasta longa because apana chechidike vanombononoka iri kuya ende hauzi vachigara vari kudhakwa kudarika varume kudarika varume kudarika haugone kuimba kuti kanganisa ichienda pakwenyu hautse iripo rwadziwa newewe namama akachekika pakuti iwe rwadziwe newewe nai aiwa iwe uzata maziva madman kutaura patiri panapa kuti mudhara warwadziwa anorwadziwa watosvika chimoko chiripo madman is a madman place aiwa tingotaura chete kuti usazorasika pane zvokutaura wasvika chimoko chiripo vakazvinoita ndizvo kwete kuti wasvika chimoko chiripo iwo kuti ndiwandikange kutaura chokwadi iwe umwe nguva ndikutonzwa mama wamotondimbira kuti wakanda shuka aiwa musapinde mafamily issues aisibonya iribo wangu iribo aiwa ngaiperi aiwa ibo sharp